hazvina kumira zvakanaka panguva ino. Tirikuona kuti panguva ino zvinhu zviri kuitika ku-the military, ma-appointments ari kuitika ema-new commanders eku-defense forces nemamwe ma-positions. Tikaona mamwe ma-colonels ari kuappointiwa, zvobuda pachena kuti these appointments panguva ino nema-generals ari kureplacewa. Aiwa, zviri kunyatso kumeka sure kuti the governance irimo munyika yeZimbabwe it must remain unchanged, hachipanda kana kutombochinja. Ma-generals ndo angatoreplacewa, but the governance will never change. Don't subscribe or like on the bell icon. Timina mukremochi anoposta this picture yamuri kuona tukamiri wenyika panguva ino achipresenta over the appointment at the new commander opindira mberi yanyora achiti President Emmerson Mnangagwa's recent appointment of new commander of the defense forces is not the routine choreography of state administration. It is a calculated consolidation of power, executed with the precision of a ruler who understands that in Zimbabwe, the barracks remain the true theater of politics. This is not a reform, it is entrenchment. Once again, the nation's political future is being scripted not in parliament, not in civic forums, not in the voices of citizens, but in the shadowed corridors of military command. By Wellington Muzengeza, Thomas Kwanubanyuko panguva ino ichinzi aiwa these appointments are critical. Aiwa, it's not like they are reforming, but itori now yekuto consolidate power. Ma-calculated moves ariko achiexecutiwa with the precision aiwa of a ruler anounderstanda kuti muZimbabwe kana kuda kungocapture estate, aiwa tamba zvakanaka mumabarracks. Todze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pe-this development nechitiko ichi chiri kuitika muZimbabwe. Bvira comment section medu, subscribe or like, chitwa bell icon.